Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV, where we bring you fresh gossip. Makuwa arikupisa notapira. Tom Jones achinamata achidedzera kuti mwari dai mauraya Mnangagwa, Chiwenga na Pashinjava vauraya nyika. See full video ma1. Mwari ndokumbirawo muuraye Mnangagwa na Chiwenga vauraya nyika. Chirega iwo kakusiya pashoni gwavha atsenge magwavha akari ikoko ari pasaidi pamugabe. Dai Mwari maitawo zvine kuchimbidza, because mhuri yeZimbabwe yaungudza iri kuchema zuva nezuva. Dai varume ava vachingofa nguva iripo, Mnangagwa na Chiwenga, kuchingorwara eka one day mungofa. Gwavha achingokutera iwo, achikutera aise kwaanokuita, nekuti taneta. Bhora renyu ramuri kutamba harina mweya. Makauraya vanhu pahondo yeminda, mukauraya vanhu pakukura hundi, mukauraya vanhu parirani, munongouraya vanhu nepasina kukodzera. Vanhu ndevamwari. Mwari dei matora Mnangagwa na Chiwenga, musasiya pashoni, nekuti zvese nhamo yese yatiri kuona kuungudza. Saka guys, handizivi kuti munoti kudini munamato waTom Jones adedzera kuti ngavafe naPanganai ngaateere afe seivavava pamunamato wake. So please guys, comment down below mutiudzewo kuti munamato waTom Jones bo here. Thank you so much. Don't forget to subscribe.